6 pairs of shoes, 3 kgs, gas tank, table set, yemache, 4. 2 packets, the cement. School trunk. Zvakatsvira mumbandi. Woya kuno kuotaura zvekuti hanzi handizivi kuti kunonzi kudaira dare kuita sei. Mukombe haoni kuti kushora dare kwauri kuita? Handina kudaro. Kushora dare mukombe? Pamusoro. Hausi munhu wokutanga kamukombe wakutojaira kukaroba kana uchipara mhosva? Handina kudaro. Saka uri kuti chii? Zvinhu tarisaone zvinhu zvemunhu zvawakaparadza. Uyu munhu unobvuza kuti avinge chii pano? Unobvuza kuti avinge iwe? Wavinge uyu munhu ndimbondiudza. Vavinga zvinhu zvavo kunani? Kwendiri. Dambudziko rako nderei mukombe? Ndauya kuzodavira dare racho. Kuti zvora chibotiudza kuti wauya kuti chii? Hauna kupisa here? Zvakaitika zvacho. Hauna kupisa here? Nai vamukombe. Vamukombe. Mutemo wedare hamuuzive. Mutemo wedare ndinoziva kuti unobvisa badza. Unobvisa badza? Saka madii? Ndakumbirawo ndakauyirwa nenhamo uke ndiyapfuura ii saka ndavamukombe hapana asina kufirwa panapa ava mbuya tikatovabvunza hamuna hama yakafa maemanje mbuya handiri kunzwa saka havana kuuya here kuno kudare havazivi mhosva yavo ini ndauya iwo uchiri kuziva kuti last time mukombe pawakamboningira pawakamboita mhosva futi yemututora mununʼuna womukadzi wako handiti mukadzi womununʼuna wako wakaita futi saizvozvo ukati nyepera ndazondai ukazouya uchiti ndakazvipa maoko maitira zera rako mukombe nezvauri kuita hazvipindirani newe unodzidzisa chii vana vadoko kana uchiita maitiro iwayo unodzidzisa chii vana vaunogara navo vose vanun'una vakwavo unovadzidzisa chii kana uchiita zvinhu zvako zvougweregwere izvozvo tikakuudza kuti mukombe bhadhara zvakati nezvakati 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 wakatora mukadzi wemunhu ukanzvenga nzvenga nanhasi nepasina izvo tarisaoni wadzokera tsuro haiponi rutsvakaviri wakoche wasungwa futi nemusungu uri kurumaruma unouya kuno kotaura kuti ndazodai zvauri kutaura chacho hapana zvinhu zvese izvo zvinhu zvose izvo une ngombe ngani mukombe uyu handina handisi kubvunza iwe ndamboti mukombe une ngombe ngani here sabhuku mukombe une ngombe ngani mudanga mache ndoona 1 unoona 1 handiti makaona ngombe ngani kwamukombe imi uri munun'una wacho ndou torerwa mudzima here ndomumwe no mune ngombe 1 handiti saka iwe semunhu wakapisirwa zvinhu uri kuda kuti tiite sei maybe une maitaurira ungagona kuita kumukoma wako ini sekuya kwandandaita ndanangua ndichiito sezvo zvatakatadza kunzwisisana kubva kumba chiti tingagona ngotaura tega tega kuti kana pane zvimwe zvinogona kuti zvidzorwe zvishoma tichibatsirana asi izvozvo zvakatengwa zuva rimwe chete nezvenguva yakareba zvichichengetwa ndizvozvo asi ivo havana kwasa kuti vauya tati munin'ina ndozvakaitika izvi ndachitodiwo kana kuti kana pasina anza kuti tingataurirana hapana matauriro andipoti tinde mberi ndokusaka tazosvika kuno kuda tisina kutombosvisika nenyaya yakaita sei takangotaurina kuti aiwa ngatidai ngatidai so mukoma nemunun'una saka iye akati pamakataurirana dare rekumusha hanade mupfungwa yakambouya kwanaya kwandirangoti nadzo dzamakawirwa nadzidzi dzemoto saka ndaona kuti ndokuti nadzoi dzatawirwa nadzemoto tisingakurukureri kuti todii zvazvadai imba iyi haisina denga zvinhu zvazvirimo zvese zvatsakani inewo kuti ndichikanisa kuti tichi 1-1 chizvitenga ndinogona kundiremera kana achiuya kuti ngatichibatana pakati todi toita zvishomana zvishoma zvikadi tadzorera zviripo hapana kuuya kudaro ya une dambudziko mukombe
Chimbo, imi mbuya tichazo yatokupai ningiri mutombo wenyu madzoka vambobuda mukombe uyu munhu ane misikanzo zvinhu zvese zvaanoita hatichazvibhilivhi munhu anotori neusvimbi nokukura kwaaita mukoma wako anoronzera zvandiri kutaura makamutonga kangani nenyaya dzake dzeusvimbi ari makamutonga futi nenyaya yekutora mukadzi womunomuna zvinhu zvakanaka here izvo tikauya tikamutonga kunoku tikatomunzwira tsitsi tikamupa chirango akatanga kunzvenga nzvenga ezvinezvi wapisa to an extend yekuti wapisa zvinhu zvemunhu haana kana chinhu wani chaari kutaura haana kana chinhu wani chaari kupandani mombe iri mudanga make kubva nhasi haichisiri yake yaayedare tiu tichaona kuti iwo uchawana sei zvinhu zvako chenji yacho yasara toona kuti toita sei nayo ndo zvatingangotaura namukombe anononzwa zvandiri kutaura chagonda ndiani mumwe ari padhuze mushanga iwe mukombe hatina zvimwe zvatichataura ne tomboona kuti uri munhu akaita sei tichienda kumberi mukombe zvokuti iwe hausina mombe haniti ndezvekwenyu kumba kwamune muri isu tinoziva kuti mudanga mako mune mombe iwoo zvokuzoti uchazobhadhara munhu iyeye muridzi wemombe ndiwo uchazodi wauchazobhadharana naye hatisweri tichitaura newe katichiswera uchiripedzera nguva munhu wezera rakwe iroro uchiita zvimwe unopisa wapisa misha yevanhu wapisa magadheni avanhu unonotora vakadzi vevanhu uchingoregererwa uchingoinda unenge uchida kuita sei izvo zvini panapa ukandibvunza kuti ndotoda kutaura musabatai nhongo iyo ndakaikwereta iyo ndakazoidai ndakaizoidai tinozviziva mastatements iwayo hautiudzi zvinhu zvakapusa kudaro mukombe tinozviziva zvese izvozvo tinozviziva asi mambo ndikutaurawo chokwadi nokumbira hwangu mombe ndewe mudzimai izvo ndozvaona unonotaura nomudzimai wako izvo unotaura nemudzimai wako tinoswera tichitaura zvokumba kwako handiwaona zvatatichitaurira ningi pano zvatatichiudza zinyando unonowirira nemukadzi wako ikoko mowirirana kumba kwenyu ikoko kuti moita sei chatoziva ndechekuti mudanga mako mune mombe mombe iyoyo haichisiri yako yaayedare toripira vane maproblems avo nekuripa kwako iwo usvunhu hwako hwaunoita ndichikumbira hwangu mambo kuti zvinhu zvakatsva kumuna ndikwanisa hangu kuzobhadhara izvozvo ko nyika yawakapisa nemagadheni evanhu 6 awakapisa 16 nemagadheni evanhu awakapisa akasi kekutanga neimwe nyaya iri kusiri yaucetambobhadhara nebadza auna kubhadhara ipapo apa hauna kudavira dare waa nemari ebadza handina kuuya naye ndakumbira ndikati ndokumbirawo mwedzi so makumbiro akaita last time vatindasati ndibatsirire nemwedzi unouya kupera kwawo zvivanzikiya zvezvangu nhasi wapinda mune imwe wakumbira futi mwedzi zvinhu zvinei zvakaoma mambo wangu ndiwaona kuoma kwezvimwe zvinowedzera futi kuramba zvichioma ano mwadoro here saka unoita zvokunopisa wakadhakwa anosaforia iwe mukombeka mambo wangu mukombeka mukombe kombe hapana chaunoti sori wakaparadza nyika wakaparadza zvinhu zvavanhu nemaune nemisha yevanhu uri chidhakwa unotora vakadzi vavanhu unopisa uchiparadza nyika unenge uchida kutirai kuita sei dangarani
ndizo zvakaitika ndamuwe mukuru kwandiri anotizana mi blaze mi mama kana takanyatsotarisa tikenya ina kutasanga muri muno zvenyasi yagurwa yani mombe ajaziri yako uye mudanga wangu wamuchengeti bedzi atitarisa aina kutorwa neuyo usazonosvika uno ndongedzana nauyo uyo tichatozomupa zvinhu zvake zvazvinokwandirana ipapo mombe yacho ingombe rudzi aina kutorwa nauyo asi yatorwa usazonosvika unoita hondo nomununʼuna wako yatorwa nedare nekuda kwemhosva dzako dzawakaita magarden 6 awakaparadza nyika 16 awakaparadza misha yevanhu yawakapisa zvese izvozvo nenyika yawakapisa ngombe hadzina ufuro unoziva kuti hakuna kunacha nekuda kwechiguba saka tapedza newe ziri kuyako nhambo hatina zvatotaura newe mukombe For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumane.